Nyoro uchisa mukadzi wangu nyoro. Uchisa mukadzi wangu nyoro. Ndati uchisa mukadzi wangu nyoro. Uchisa mukadzi nyoro. Uchisa mukadzi nyoro. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa aiwa dango kutenda nekuti sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya ndiri kufambira inyaya yeCape Town. Hanzi Cape Town yabura chimwe chinyuwane. Cape Town inini zvamanje ndaitadza. Musuno kwakune sex party yakaitika kuCryfontaine, vanhu vachiita zvavaiita vachitora mavidhiyo ende zvamanje Gidza vabatwa nababa Tino vachidya maitino. Asi maitino ari kuramba kuti hanzi iwewe hausi mukadzi wangu, handisi mukadzi wako baba Tino. Inyaya hombe. But muneonawo senyaya iyi, ukabata mukadzi wako achichita chii chaunoita kutanga kubata kurova munhu kana kutanga kubatidza foni tora vhidhiyo, zviri kumbonyatsofamba sei panyaya idzi aditika. Saka zvamunoziva panapa tofamba nedingindira rekuti umbo da kuratidza umbo hwandinawo, vhidhiyo ndinaro ndichasensawo pane dzimwe nzvimbo dzakati shate pari kurohwa vanhu nepanenge pasina kupfeka vanhu. But vanozoda full vhidhiyo tiri kurikanda kuchannel yedu yepaWhatsApp anditika. Saka joina link irimo mudescription, wojoina woita sei wosangana neutesve utesve hwatisingakwanise kuisa pamasaisai tinokukandira ikoko. Munozvionera mega kuti Cape Town yakashata. And even inonzi sex party yekuCryfontaine takakanda futi ikoko. Hande munongonozvionera mega mashura nezviratidzo zviri kuitwawo nehama neshamwari dzedu dziri kuCape Town anditika. Pakaipa ma1. But ndisati ndapinda munyaya yangu ndikutaura kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri kubuda pasapo. Kana une nyaya yaunayo yaunoda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. And ndamba ndangoita a special shout out kuna Mukoma Knox. Mukoma Knox vanonipa nyaya. Dzimwe nyaya dzinenge dzandijamba, but Mukoma Knox vanongokanda kuti DJ machiona here ichi. Nevese vanonipa nyaya vandisingakwanisa kutaura nemazita makawandisa, but thank you very much anditika. Saka kana une nyaya yaunongofunga kuti iyi hola kaifambira iyi inogona kubudisa something, ndibate anditika. Right, nyaya yangu ndi iyo irapo yo. Hanzi Cape Town yabura chimwe. Gidza mukadzi wangu Shuwa. Ndozviripo apa. Azvungu zvacho munoerenga mega, munoita kunge muchizvima vanhu vakuru anditika. Saka ari kuchema mukomana, hanzi Gidza ungarove mukadzi wangu nyombiti here Shuwa. Apa Gidza first top shata rababa Tino. Pakashata baba. Reka ndikuerengereka nyaya kacho quick. Ndakuratidza vhidhiyo racho ndabvisika zvangu panapa. Zvakanzi manzwa here latest kwaburwa Chimwe, baba Tino vabata sawira wavo Gidza achiisa mai Tino paakati apo munerengo omega apo. Hanzi uchiisa mukadzi wangu, hanzi ndo pakanyanyomurwadza. Hanzi akabatirwa banga apa mukadzi wacho kutya kurohwa asi kari kahure. Vanhu vanenge vakuzonyora maposta vanenge vakuda kunyatsosimbisa kuti zvifute, but zvisinei mira tipinde muvhidhachi muzvionere. But zviriko here zvinhu zvakadai so. Wabata mukadzi wako chinhu chaunotanga kuita kubatidza foni nekutanga kurekodha.
amenoti zviriko here zvinhu zvakadai so watanga kubata mukadzi wako nechikomba chaunotanga kuenda pasocial media ende mangwana muchazogara pasi motaurirana monzwisisana modzokerana achanyara ndiani ndiwo ninga kunzi wakadyiswa ameno isa comment mucomment section otaura mafungiro ako otaura maonero ako kuti zviriko here zvinhu zvakadai so kuti munhu chinhu chaanotanga kuita abata mukadzi wake nechikomba anotanga kurekodha. Recently panenge anga video futi kaiseculator kaitenderera futi nenyaya iyoyi mukadzi abatwa nechikomba nemurume wake akutanga kubvunzwa tumubvunzo nhando. Zviriko here zvinhu zvakadai so right, rega tipinde muvideo muzvionere mega. Mamwe masini musatye zvinhu ndichazomavharavhara nenyaya yekuti panenge zviri against policies partnership YouTube partnership program and even vanorohwa vanhu tichaita tichivharavhara kuitira kuti zvisanyanyota sei zvisatipe red card anditika. Saka rega tijambire muvideo clip muzvionere mega pachena kuti zvii zvainyatsotora nzvimbo. Usatadza kutarisa pakamera. Usatadza kutarisa pakamera. Usatadza kutarisa zvinhu pakamera. Tarisai pakamera. Usatadza kutarisa pakamera. Ngati mama kuona chinga. Aiwa mama inenge isini chinhu. Nezuro. Awaziye zvo. Atitowirana kuti chinoza mukada patikuona usapete maoko. Usapete maoko. Usapete maoko. Usapete maoko. Unzwa sidi. Usapete hanzi usapete maoko. Arada kuti zvinhu zvenge zviri pachena pajekerere, but mind you munhu uyo wakuti usapete maoko mukadzi wako kana kuti ndi ex wako mune mwana mese ende internet ndo chinhu chisingafe chakakanganwa. Zvimwe zvese tingakanganwa zvedu but internet haife yakakanganwa. Mwana wako achizokura kunzi avo ndo mai vako avo vairohwa nababa wako vabatwa nechikomba Cape Town. Zvimwe zvinhu zvacho zvinoda kuti before we react timbotanga taita sei, timbotanga tafunga kuti zvatakuita panapa ndizvo here kana kuti ndizvo here. Rega tiende pamberi apo muzvionere mega. Usapete maoko. Usapete maoko. Usapete maoko. Usapete maoko. Usapete maoko. You want my kid to suffer? Why do you do this? Why uri kuzviitira izinto? Ndati kuzviitirei. Ataura ega pachena anzi handisi mukadzi wako baba Tino. Sindi ari kuramba akati handisi mukadzi wako. Mawani nyaya yacho hatina madetails akakwana zvedu zvamanje manje, but maziro anotoita ndeyekuti kazhinji vanhu vanongosanganawo Cape Town vakutogarisana yatoo mhuri ende patoone vana vari kumusha vasingazivi kuti ndo zviri kuitika. I think ndo nyaya iripo pakati paSindi nababa Tino apo, but Sindi ataura zvikanzi handisi mukadzi wako baba Tino. Ameno munozvionawo sei? Isa comment mucomment section otaura mafungiro ako maonero ako panyaya iyi. Anofamba pano. Iwe, bana gara pasi. Hapana zvaunoita mbala. Hapana zvaunoita kana banga rinokupa. Hapana zvaunoita mbala. Hapana zvaunoita. Hapana. Nyoro Gidza. Nyoro uchisa mukadzi wangu nyoro. Uchisa mukadzi wangu nyoro. Ndati uchisa mukadzi wangu nyoro. Uchisa mukadzi nyoro. Uchisa mukadzi nyoro. Amenoti pakadai so apa unenge uchida kuzowanei. Hatisi kukurudzira hedu kuti vanhu vaite izvozvo, but pakurova vanhu ava unorova munhu omva afa, waita ngozi, iwe omva wasungwa, vanhu vaye omva wazonyatsosara vachidanana zvesvoto chaizvo. Mawani hazvokuti mukadzi wake ari kuchiita kana kuita sei, but apo pakuzorova nyombita apo pablagidza ndo pamubata kuti yei mawani aya. Mawani amenoti unoionawo sei nyaya iyi?
isa comment mcomment section ndonyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje ndimbokuratidzaiwo zviri kuitika munzvimbo yeCape Town. Vachazodawo kuona sex party yakaitika kuCraifontein. Mashure nezviratidzo. Cape Town iri kuvhura hombe. Handei klika link mudescription mojoina WhatsApp channel yedu ndo ine zvinhu zvese izvozvi zvaniitika. Even video rinoiri ndichariposta risina kusenzwa mozvionera mega kuti pakashata manje ma1 pana kumira mushe. Ndonyaya yanga ndichikufamba nayo zvamanje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. Tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.